Kumwari makandisa ndiparidza vhangeri yakatsauka sei makore esaya ndaifunga kuti murero wakapera vhezi yazobuda yati wakazara. Ndakanyara Mwari ndibatsirei ndogotendeuka ndiri kumba ndichitova makumba ndozodzoka ndoti ndiregerera vadikani murume akazondibhabhatidza ndakatotendeuka ndatomusavata izvezvi ozikana ndaone kuti makadiva navamwari tasvika panapa nechimwe chirongwa chisina kujairika kumativi mana kwese kwamuri ikoko muri sei. Pane nyaya yatinoda kuti tibate nezvayo panapa isina kunyanya kujairika nekuti pane muchinda uyu anobata vanhu vese. Unonzwa kana akutaura achiti tovabata chete isu vanozviita vanani, saka anobata munhu wese. Obata magaya, obata guti, makandiwa vese, obata vekwamarange, obata ma-SDA, mapostores. Aine chinangwa chekuedza kutaridza kuti iye ega ndiye ane vhangeri rechokwadi. Inini Chiwenga ndomurespekta chaizvo. Ende ndinotomutera dzimwe nyaya dzake ane kakuziva kaanoita magwaro. Kuda tingazopesana maheadline anoita maissues ake nematukira anoita vamwe achiita sei ndo patingangotipesani. Asi on his own journey hapana zvatingamuita. Ari parwendo rwake, mune munhu ari parwendo rwake. It's a reflection of his own level of consciousness kana achingoataka vanhu. Saka ndatanga zvangu ndataura nesaidi racho kuti no, magwaro ake achatsanangura zvine simba zvakadaro zvekuti vazhinji vanogona kunge vachitoona kuti aiwa murume uyu ane nyaya yaainayo. Ndangouya kuti nhasi ndimbotaura nyaya yekuti inzwai kahama neshamwari. Chiwenga nyangwe akaziva magwaro sei, Satani anotoziva magwaro kudarika Chiwenga. Saka kuziva kwake magwaro handiko kunoti titende kuti ane mweya mutsvene kana kuti ari kuziva zvaari kuita. Mucharemember imi Jesu achiiswa pamiedzo naSatani after 40 days and 40 nights paya paakatsanya anotanga kutaurirwa nyaya yekuti kana iwe uchizviita mwana waMwari chenjaka matombo aite chingwa, anoti it is written. Ndobva ataura kuti men shall not live by bread alone but by every word that comes from the mouth of God. Ipapo naenda kuti tibva tatotanga kutaura kuti Jesu chaiye paakauya pano pasi airelaya nekukota Old Testament. Tichapabata maka nyaya yacho. Satani anoendera pamberi omwisa papinnacle oti jamba kaiwewe nekuti ngirozi dzichauya dzokuita sei dzokugama. Satani paakatotaura nyaya yekuti ngirozi dzinoya dzokugama anotokota bhuku ramapisaremu kuti nekuti akati iwewe kana wotsvedza wonota dheshi yofuti pasina kunaka anotumira ngirozi dzokugama. Saka Satani anga achitoratidza Jesu kuti naye ari pamberi pemagwaro. Saka nyaya yatoda kuti tisvike pairi chaipo ndeyekuti kana Satani achiuya, chatinoti antichrist cheche haisi against Christ. Antichrist ivara rinotora kuti in the place of Christ, munhu yeye anenge ari panzvimbo achitoti ndiri kumirira Jesu. Asi ukazochera unoona kuti pane a dot of poison inenge ichiiswa mukati macho. Ndo zviri Chiwenga, ndo zvandati tisvike nhasi timbonzvera, timboongorora, timbova mbombongori yenyaya iri pano, tinzvere. Saka kune vhidhiyo randakati zvangu ndati bate ndoriona ndikati aiwa regai nditange neriri kune hama dzedu neshamwari timboriteera tione kuti kunyangwe Chiwenga achiziva magwaro but akarasika zvikuru panyaya yedoctrine. Remember ndati inini Satani hauyeka semunhu asingazive
kuna Eva Mbindo akatopinda akatomukonfyuza akatomuti Mwari ati here zvakati. Saka tinofanira kupanzwisisa ipapo. Mirai tibate video yake. Inonzi John 18 verse yacho. Saka ndozvatee tichitsvaga John chapter 19. John chapter 19. John chapter 19 verse 26. Unoziva kuti ndozvatee chitaura zvazvo kuti ukanga usikazive magwaro usafunga kuti munhu wese haazive. Ndosaka ndanga ndiri kuti ndikuda vakuru ndanchiitira zvataita izvi kuti tavhurirwa mavhesi 5 towanawo toshaya 1 inoburitsa a sound argument padhokuthiri sezvataita izvi toita westa nguva. Tiri kuda vanoti isusu torinzwisisa dhokuthiri nechisavada. Clearly my brother does not have a sound understanding of his own doctrine. Vhesi yati hakuna kana tsanga imwe chete yemurayiro ichapfuura isina kuzadziswa. Tirikuda kuona kuti mavhesi aya ari kuti murayiro unofanira kutanga wazadziswa kuti ugopfuura. Pane here pakazonyorwa kunzi mavhesi akanga arehwa naJesu kuti aizadziswa akazozadziswa here? Kana tapawana murayiro wakapfuura. Ende vati ceremonial laws akapera, moral laws akasara. Zvavataura tavapa mukana wokuvhurisa 5 mavhesi vashaya kana 1 inopatsanura mirayiro kuti aya ceremonial aya morals hapana. Ndandavapa pulpit tikati vakaiburitsa ndakutenda vaishaya. Ungagone here kunamata uchitenda dhokuthiri risina kana vhesi 1 ugofunga kuti Jesu paanouya uchapinda denga uchitenda chinhu chanyo. Ellen White ndiye mumwe wavafaridzi vakanyora mabhuku asingapere nekuwanda kwawo kwese mabhuku aEllen White. Hapana vhesi inoparadza murayiro aya moral laws aya ceremonial hapana. Sanyeperu hapana. Dai murume uitamusiya achienda maiti vamurambidza kuvhurisa mavhesi ake. Mangwana tichauya kuzopindira mubvunzo kana wazoinda manherano enda unorara uchiverenga. Kana uine bhaibheri mufoni secha wouya nayo vhesi yacho inotaura kuti aya ceremonial laws akasara akapera pamuchinjikwa. Iyi immoral law yakazara. Mangwana ukauya nayo ndokupa futi pulpit womborova svondo rinouya ite ichimboita macorrections nekunyengetera. Mwari makandisa nchiparidza vhangeri yakatsauka sei makore esaya ndaifunga kuti murayiro wakapera vhesi yazobuda yati. Zvavataura tavapa mukana wokuvhurisa 5 mavhesi vashaya kana 1 inopatsanura mirayiro kuti aya ceremonial aya morals hapana. Ndandavapa pulpit tikati vakaiburitsa ndakutenda vaishaya. Ungagone here kunamata uchitenda dhokuthiri risina kana vhesi 1 ugofunga kuti Jesu paanouya uchapinda denga uchitenda chinhu chanyo. Ellen White ndiye mumwe wavafaridzi vakanyora mabhuku asingapere nekuwanda kwawo kwese mabhuku aEllen White. Hapana vhesi inoparadza murayiro aya moral laws aya ceremonial hapana. Sanyeperu hapana. Dai murume uitamusiya achienda maiti vamurambidza kuvhurisa mavhesi ake. Mangwana tichauya kuzopindira mubvunzo kana wazoinda manherano enda unorara uchiverenga. Kana uine bhaibheri mufoni secha wouya nayo vhesi yacho inotaura kuti aya ceremonial laws akasara akapera pamuchinjikwa. Iyi immoral law yakazara. Mangwana ukauya nayo ndokupa futi pulpit womborova svondo rinouya ite ichimboita macorrections nekunyengetera. Mwari makandisa nchiparidza vhangeri yakatsauka sei makore esaya ndaifunga kuti murayiro wakapera vhesi yazobuda yati wakazara. Ndakanyara Mwari tibatsirei ndogotendeuka ndiri kumba ndichitova makumba ndozodzoka ndoti ndiregerere vadikani. Murume uyu akazondibhabhatidza ndakatotendeuka ndatomusavata izvezvo. Kozi kana ndaone kuti ndikuparidza nhema handicharamba ndichiparidza kujayara yemu yakutovharwa. Ndopane nyaya yacho kaka toda kuvharisa chechi. Toda kuti chechi dzivharwe.
ndianani panopenga zvokuramba achiteera dhokuti rinavhetwa rikaonekwa risina magwaro? Unongo uchitorwara handiti? Kana indaonekwa ndakarasika ndotota kumana vhara chechi handiri kuSDA nemaspika tombonogara pasi todzidza kuvakuru osvikira munhu aziva vhangeriwo usingarizive mukuru pakunamata mukuru kukudarika hazvina basa nezera rake. 1926 dzaJohani magwaro ati murayiro unopfuura bedzi kana wazadziswa. Tiri kuda kuona kuti wakazozadziswa here. Zvino Jesu wakati achiona mai vake, Jesu ndokubva dzaroverwa waenda badzatarisa mama dzadziri pamuchinjikwa nomudzidzi waaida, ndokubva dzaona Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled. Kuti rugwaro ruzadziswe akaita sei? Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Zvino vakaisa chipanje chizere nevhiniga parutanda rwehisopi, vakarwisa kumuromo wake. Zvino Jesu wakati agamuchira vhiniga akati, zvapera. Akakotamisa musoro wake akapa Mwari mweya wake. Akati zvaita sei? Zvapera. Kureva kuti mirayiro yese yazadziswa. Umwana zvatarwa chokwadi chinonyatsobuda mira ndikuperi kwezivhesi. Murume uyu atiye hapana vhesi inotaura kuti sabata rakaguma iripo, usanyeperwe. Actually aripo apere, tinotoshaya nguva yekuavhura yese. Endai pa2:13 dzavakorose ndo mavhesi amungadai muchinyora manjaya munovabvunza kusavadhawo kwazovhurwa imwe haina kunaka iyo inenge inoti munonyepa imini. Makati mumwe mitemo yakapfuura sabata rikasara, but pane paratotaurwa richinzi rakapfuura. Nemi makanga makafa pakudarika kwenyu, nemi makanga makafa pakudarika kwenyu, napakusadzingiswa kwenyama yenyu, napakusadzingiswa kwenyama yenyu. Wakakuitai vapenyu pamwe chete naye, wakakuitai vapenyu pamwe chete naye. Akatikanganira kudarika kwedu tose, akatikanganira kudarika kwedu tose. Akadzima rugwaro, akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo icho akadzima rugwaro rwaipesana nesu pazvinyoro zvarwo. Akaita sei? Akarubvisa irwo akabva arubvisa pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa. Ruvera Jesu maoko kuti gwaro iri ndere murayiro. Ndokubva anzi ndere maceremonial. Pane rimwe racho rarakasara, ngatinzwe kuti zvakafamba sei. Akarovera pamuchinjikwa, akakunda mabati nemasimba, akaparadza mabati nemasimba, akavabudisa pachena, akavakunda mauri. Naizvozvo ngatingoti naizvozvo nekuda kwokuti bepa riya raitipikisa remurayiro riya rakaroverwa pamuchinjikwa. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutongai, munhu ngaarege kuvapo anokutongai pazokudya, kuti madya mhuka dzisina maonde akaparadzana, kana zokunwa, pamusoro pemazambirika akarara, kana nokuda kwomutambo, kuti hamuna kuenda kupaseka, kana pakugara kwemwedzi, hamuna kuuya kumutambo wokugara kwemwedzi, kana pasabata, Saka regai ndimboimirira ipapa pandaimirira kuti tichibata nyaya. Saka pane nyaya dzakakosha dzatinoda kuti titeere. Yekutanga, murume uyu akanga auya kuzochallenge Chiwenga, which I think he made a mistake because akauya padare rakanga riri raChiwenga paanga aine upper hand. Kwaifanira kutsvagwa neutral venue, kuwana neutral munhu anoti mitaurai. Saka ndo mistake yaakaita. Asi ngatisiyane naizvozvo tipinde panyaya yedu. Murume uyu averenga Matthew chapter 5 verse 17 na18. Regai ndidzokorore panapa inoti iyo, think not that I am come to destroy the law or the prophets. Ndoda kuti muunderline word rekuti the law
all the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. Verse 18 iri kuti iyo. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law, till all is fulfilled. So, Chiwenga anga araitika kuti Jeshua Bible panapa riri kuti mirayiro haingaperi kusvika zvazadziswa. Asi embarrassment manje yandiri kuona panapa ndeyekuti Chiwenga ari kuda unodudzira nyaya iyoyi kuzadziswa kwemagwaro. Remember tikutaura zvemutemo, kuzadziswa kwemutemo ari kunokuti kwakazadziswa pamashoko aJesu aJohn chapter 19 verse 26 to 30. It was quite an embarrassment kuti ndione kuti munhu anozviti iye ndiye anoziva Bible saChiwenga kudarika munhu wese, kudarika vaguti, kudarika masavadha ese, kudarika magaya, kudarika everybody. Anonoti mashoko ari kutaurwa pana Matthew 5 verse 17 and 18 ndiwo ari kuzadziswa naJesu. Iri kutiko chapter 19 yaJohn. Ngatimboiverengai panapa. Ai ndinovhura ndichiverenga. Hazvisi musoro ndaChiwenga. Chiwenga akati haatombovhuri zvirimo mumusoro kudhara. Hai hazviratidzi utsvene paizvozvo zvesinovhura. Mweya mutsvene haungaiti overtime yekuti fungidzisa mamagwaro iyoyi iro rakanyorwa riripo kare. Ungatoti rivhire zvimwe. Regai titerere kuvhura inini toenda kwaari. John chapter 19 verse 26 to 30. Handisi kuverenga nyaya yaJohn namai vaJesu. Iyo haisiriyo nyaya tiri kuda panyaya yaari kutaura iyoyi. Verse 30. Now, verse 30 panapa ndakaibata iri kuti when Jesus therefore had received the vinegar, he said, it is finished. Kana mama makateerera video, Chiwenga bhati Jesu ndobvati zvapera. Kurava kuti zvemutemo zvapera. Anoona kuti this is insidious, this is deception, it is at its highest order. Panapa pana Matthew part ipo till all is fulfilled. Jesu anamboti the law is fulfilled, or at least kuti ati it is fulfilled, ati it is finished. Ndozotaurwa naJesu pana. Saka kuti it is finished, kuti zvapera, kuti rwendo rwaanga ainarwo rwekuti sacrifice yake iitwe pamuchinjikwa yasvika pakupera, akunoita give up his ghost. Akati saka plan yesalvation yaitwa, zvine connection yei nekuti mutemo wapera. Saka vaChiwenga panapa vanenge vari kuda kutibata sevanhu vasingafungi. Asi still kubackground kwevideo kana makateerera matonzwa kuti vanhu crowd yaita disapproval yekuti vhesi iyi Chiwenga haizadzisi Matthew 17. Mazvinzwa imi? Handifungi kuti kwakwaya masavadha akawanda iva ndongangangori 1 kana 2. Vanhu vake chaivo vakatozvidetecta kuti baba apa muna kupafamba zvakanaka. Mirai ndione verse 29 yacho inogona kunge ine zvimwe zvairi kutaura. Iri kuti iyo 28 iri kuti iyo. After this Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled. Ndo patingatotere word rekuti fulfilled ipapo ratiri kuwana kuna Mateo. But akabva he said, I thirst. Saka chaanoda kuti itwe fulfilled apa paverse 28 hausi mutemo kana kuti chii. Inyaya yekuti chete kuOld Testament kwanga kwakanyorwa kuti achazopuwa vinegar. Saka anoda kuti izvozvo zvekuti zvizobuda manje kuti akapuwa vinegar zviitike. Akabva I thirst kwakuchipuwa vinegar. Apuwa vinegar yake, basa rake rapera, sacrifice yaitwa, zvese zvaitwa. Sorry, ndine kachikosoro nhasi. Jesu obva ati it is finished. Haana kuti it is fulfilled. Saka tingatopedze nguva tichitaura nyaya. Ndosaka iye akabva amhanya manje. Chiwenga akati no, mati haiti, chiregai ndikupei imwe. Saka regai tiwirirane newe neni Chiwenga nhasi. Iyi yaJohn haipinduri Matthew
chapter 17 tobva tatoisiya newe wakatodaro waakuda kutipa dzimwe manje dziri kuna Colossians chapter 2 verse 13 ukati iwewe mavhesi ando amunofanira kunyora, which means ekuna Matthew chapter 5:17 haanyorwa hana ukosha, aya ataurwa naChiwenga aya ndo atofanira kunyora mavhesi ndo atotoda ndo basa kwedu zvindokumba chiregai tiinde pachikwekwenhero pamuzongozongo pamushikishambwembwe wenyaya iko kuna Colossians ndo kwatida kutotina ikoko nhasi naChiwenga tiratidzane. Now pane nyaya yawataura tisati taenda kuna Colossians chapter 2 verse 13 to 14 yakazofarwa nevanhu vakati nekuti vakangonzwa wende rekuti sabata ipapa zvakanzapera ndobva vaita joyi zvavo vavafara hayo hazina problem. Nyaya ndiri kudai nini ndeyekuti nini zvinhu zvataurwa naChiwenga apa ataura nyaya yekuti iyo murume uyu auya achiti kune maceremonial laws nemamoral laws. Tikati tsvaga vhesi 1 yekuti izvozvo uzvipatsanure. Kana ukakwanisa kuzvipatsanura izvozvo, ini Chiwenga ndoregera kuchechi kwangu kuno ndikauya kusavati. Saka nhasi ndoda kuti ndikakwanisa kuzvipatsanura kunemi vari neutral vanhu vari kunzwisisa nyaya yatiri kutaura yekuti zvapatsanurwa. Ndoda kuti mufonere Chiwenga auye kuti ndozvati abvuma hangu nearrogance dzake aitinomuziva yedu ameno kana kuri kuti ndokuponeseka kwake nandikuziva but he is too arrogant the guy, but hatimirei ndamboti inini he is on his journey, we are all on our journeys. Ari kurova ndima yake isi tiri kupusha ndima yake. Chiwenga ati hakuna vhesi inopatsanura maceremonial laws nemamoral laws, but pamuchaenda pamberi nenyaya yacho because ino part 1 chete yatiri kubata pane pamwe pamuchanzwa iye oadmita oti asi abvadzikisa ipapa but asi ndoda kuti muzive chinhu ichi kuti zveshuwa kuchiJudha mitemo ine gumi ndiyo yakanga yakati koshei kudarika imwe yese nekuti yakayanyorwa padombo nemunhu waMwari. Apa akuda kudzikisa kazwi ngaatotaura nyaya iripo kuti mitemo ine gumi ndiyo yakanga yakakosha kudarika imwe yese ende iyoyo yakanyorwa nemunhu waMwari, iyoyo ndio anonzi moral laws. But still toda kumboenda naye, toda kutsvaga kuti kune vhesi here yakapatsanura maceremonial nemamoral laws. Hatidzikeni nyaya yedu, hativhuri haisi tinovhura, hatiti nemusoro basa Chiwenga tinyanya kugriftwa saye. Remember isu tingoro ordinary people, handisi mufundisi, handilide chechi, handisi tombori elder, ndingoro kamunhu. Manje Chiwenga akatori neresponsibility yekuti anoridha vakawanda vakamuteera vari kunetsana nezvaari kutaura izvi. Regai timuchallenja yedu isusu kubva panguva ino. Akati iye ndiye anongobata vamwe abatwe. Nhasi tiri kubata Chiwenga. Hande muna Exodus chapter 31 tinotaura nyaya iyoyo yakasununguka zvedu. Exodus chapter 31. Remember toda kuprova kuti there is a separation, quite a wide separation between the moral and the ceremonial laws. Exodus chapter 31 verse yandikuda kuverenga panapa verse 18. Ngatierenge inoti, and he gave unto Moses when he had made an end of commuting with him upon Mount Sinai 2 tablets of testimony. Mo understand kuti neimwe nzira futi mitemo inogumi inonzi testimony. Tables of stone written with the finger of God. Izvi akazvikonfirma izvi kuti ende mitemo inegumi yacho yakanga yatonyorwa pamatombo. Saka hapana angaite problem bayo kuti iyi mitemo inegumi iri kutaurwa yakanga yanyorwa nemunhu waMwari with the finger of God. Moses chiripo wena gomo akadai matombo mweya mumwe nomunhu waMwari uchibuda mugore wonyora ngewerdi thou shall not have any other gods before me. Pamwe nenyu munogona kunge musingafunga hangu mufungiro wangu, asi hamuoni here kuti kunyora
zvazvichireva panyaya yepermanence yemutemo uyu. Amen. Ngatipfurei hedu kuda ndakuda kuisa zvisina vhesi. Handei kuna Exodus chapter 40 verse 20 tinyatsoziva kuti mitemo iyi yaichengetedzwa sei. Exodus chapter 40 verse 20 ndo yatiri kuda kunoverenga tibate izvozvi zvichiitira nyaya yamukoma wedu mukoma Chiwenga. Verse 20 iri kuti, and he took and put the testimony in the ark. Remember ndati matombo aya ari kunzi testimony ndo zvazvanyorwa kazvichiitwa kuna Exodus 31 verse 18. Saka ndo matombo mamwe chete akutaurwa pana Exodus chapter 40 verse 20. Regai ndidzokorore. And he took and put the testimony, in other words, the 2 tablets of stones, into the ark, and set the staves on the ark, and put the mercy seat above upon the ark. Saka vanoziva sanctuary kuti yanga yakamira sei naChiwenga haani kuverenga kwakanoita. Ndakatombonzwa achibata imwe nyaya yacho kanozviziva. Panga paine mba tsvene tsvene yechitu yaendwa nemupirisiti kamwe chete pagore. Akatomboirwa nyaya yacho achisiya nemazwi echiHebheru aishandiswa dei racho rainzi Day of Atonement mukati. Mukati imomo mamuine Ark of Testament. Saka muArk of Testament mukati mayo ndo makanotorwa matestimony mabwe aya mairi ane mitemo ine 10 kwakuisa mukati meArk. Apa Exodus yabva yatiyo pamusoro manje ndokubva aisa manje overlaid negold riya pamercy seat ndobva paisika macherubins manje anga akatovharira kureva kuti mukatumu chakatovharira ipapa mitemo ine 10 yanga yakatovharirwa paya panonzi Shekinah glory ndo payauya ipapa Mwari aitodzikira ipapa pamitemo ine 10 ipapa. Mercy yaitodiwa nenyaya yekuti mitemo ine 10 iyoyo ikatotyorwa iyoyo mercy inodiwa. Saka worship yese yanga iri sendati ipapa. Amen. Kana mukandinzwisa. Saka paita a clear distinction yekuti mitemo ine 10 yakanyorwa sei, yaibatwa sei, ndo atiri kuti moral laws. Pane a clear distinction yekuti vana veIsraeri vaizviita sei, vakazi naMwari vaapreserve sei uye aigara kupi. Plus futi munhu unofanira kurohwa nehana ndo paidzikira Mwari mukati nemitemo ine 10. Unofunga kuti zvingasareva chimwe iri pamatombo. Mira tifambe mberi. Toda kuti tichiexamina ceremonial laws kuti anga akaita sei. And patiri kuexamina pane mamwe mazwi atichada kuti munobata. Hativerenge Exodus Deuteronomy chapter 31 verse 24. Ndo yatoda kunoverenga. Deuteronomy chapter 31 verse 24. Regai ndiverenge pana. And it came to pass when Moses had made an end of writing the words of the law of this book. Saka yaitolo pakatonzi the law of this book. And parikunzi akapedza kunyora ndi Moses. Saka pane rimwe bhuku relaw rakanyorwa naMoses kwete naMwari. 2 tablets ndo dzakanyorwa naMwari. Iri rakanyorwa naMoses. And rinotonzo a book of the law. Ndo pama munofanira kuona kabhozi kana mukangoti law tichaona pamberi pane nyaya tichataura nezvayo kuti even izwi racho rekuti law raisireva zvakasiyana. Even kuti commandments kwacho kwatinoda kutaura nako 8 times kwaisangoreva kuti we are talking of 10 commandments. Kwaigona kureva mamwe macommandments aigona kutodezwa kuti macommandments though word rekuti commandment rarakanyanya kusimbira kana kuzembera kuma 10 commandments. Regai ndiverenge verse 24. And it came to pass when Moses had made an end of writing of the words of the law in a book until they were finished, verse 25, that Moses commanded the Levites, which bear the ark of the covenant of the Lord, saying, take this book of the law. I want to emphasize mutemo foot. Take this book of the law
and put it on the side of the ark of covenant of the Lord your God, that it may be there for witness against thee. Full stop. Ivesi ndo yatingatiyo chikwekwenhero chenyaya, because ukasainzwisisa iyoyi warashika sachiwenga. Mirai ndoone kuti ndikuradzei kuti zvinhu zvamuri kufanira kubata zvipi. Number 1, bhuku iri rakanyorwa naMoses nebhiro nepenzura yaMoses. That's a distinction already. Bhuku iri riri kunzi the book of the law. Mutemo uripo. Regai mune mvura. Nhasi ndoita chikosoro. Mazano kune kafulu kari kutenderera. Regai tendere mberi. Zvikanzi Moses ndobva atora bhuku riya relo ndobva apa kumaLevites aichengeta aki. Aki iya yaiswa mitemo ine gumi. Ndobva Moses apa commandment yekuti torai bhuku randanyora iri murise mukati isai padivi peareka. Right, maisa padivi peareka. Pane imwe nyaya ndiri kuda panapa iripo yakakosha yatinofanira kuti titore iri kuti take this book of the law and put it in the side of the ark of the covenant of the Lord your God, that it may be there for a witness against thee. So ndoda kuti nini tinobata nyaya yekuti witness against thee. Nekuti mawords iwayaya ekuti written. Number 1, it's a book. But number 2, it's words written by the hand of Moses. Number 3, they are witness against us. My bataka, msarashike, fambai nebhora, fambai nesu, nekuti takuda kuzonomzvenzverana kana korozhenzi wemukomana wafunga kuti unoparadza mutemo. Tikasa kusvike nhasi but ndoda kuti munokubata kwakakosha ikoko. Hanya yacho inga tichatomboyi expanda inoingori part 1 kana Mwari vachititendera tichasvika kupart 10, nekuti kune dzimwe nyaya dzabata zaElen White hana ndangomuzisa zvangu kuti mufanira kuna Ellen White nekure. Vanhu vatingatokombena naElen White vakanyora mavolumes vainzi vana Alice A. Bailey vakanyora volumes dzozara imba inei, ndo vanhu vatingakombena naElen White. Saka uyu mufana anonzi Chiwenga haana kutomboverenga kana dot yatauraona Matthew tilt or dot zvinyorwa zvaElen White. Saka haagoni kuclaima paFacebook kuti Ellen White haana vhesi rinoseparata ceremonial nemoral. Iye asingamuzivi, asina kumuverenga, aya kungotaura tichazobata kuti ichozvozvo zviri kurevei. But ndanga ndauda nditi vanhu vaMwari patasvika pahonest penyu imimi hamusi kuona here kuti aseparata moral neceremonial. Kwanzi moral mitemo ine gumi yakanyorwa pamabwe ikaiswa mukati meark ikanyorwa nemunhu waMwari. Kwanzi kune rimwe bhuku relaw rakanyorwa naMoses. Zvakakosha kuti rakanyorwa naMoses nekuti kana kana mumaColossians kune kwakunzi bhuku rakanyorwa naMoses. Hakumbonziba matombo akanyorwa naMwari povari specific. Saka inofanira kuziva. Saka bhuku iri ratogara kunzeka kweark. Saka in all honest hatina here kukwanisa kuseparata moral and ceremonial laws. Nekuti iwo iri kunzi law kai yakanyorwa naMoses ndo maceremonial laws achozvo. Ndo zvakazi zvichitonyorwa zvemaLevites kuti taurirai vanhu vauye nemahwai, taurirai vanhu vaite so, taurirai vanhu vaite so, tichazobata kumberi. Hatina here kuseparata between the moral and the ceremonial law in all honest. Hazvitombodi Ellen White kuseparata izvo. Zvomboda munhu anongoverenga bhuku rake Old Testament yake wenzwisisa. Pane imwe nenyaya inonetsa especially mabhutulikas aChiwenga. Because Chiwenga akangofanana navakomana vanazayo jaha vanaguti vanotaura anofanana.
vanhu vanosapota magaya nana makandiwa vangofanana ukavati baba makandiwa vari Roma unotoro nevanhu vachivenga anenge atogara kapatv sezvozvizvi vakatieva pafacebook nababa Svinura achiti baba Svinura mazuva nyange aita Roma baba Svinura ndingofiri chef angofanana vakutomuita bhuturikini Chiwenga mufanawo. Saka mirai timbobata tichipfuurira pamberi ndati nini in all honest pataverenga Old Testament hatina kuseparata here pakati pemoral and ceremonial. Chimwe chinhu chandakaona navafana Chiwenga because ndakamboita exchange yemawords pafacebook neimwe ainzi energy zitikawanza or somebody one vanomhanyira manje kubva vabhuloka kuti Old Testament haipo haina basa vana kuda kutambirako ndozvavanofundiswa kana Chiwenga asi Chiwenga anodzembera chaizvo anodzikisa Old Testament but anodza vanhu vake kuti haina basa. Saka inini chandanga kutaura ndechekuti bhaibheri chairo Old Testament ndo bhaibheri. New Testament haisi nyaya. New Testament yakanga angotaura kuti Jesu oya akanyorwa mitemo yakanyorwa Old Testament zvese zvainzi itai Old Testament Jesu oya aiprofitwa uyo auya totoona Matthew, Mark, Luke, John vachitongo testify kuti Jesu wacho auya. From there takutoona vanapo vakusimudza vhangeri akutonyorera vanhu maPhilippians, maColossians machi. From there takutoona John naPeter vango testify sevanhu vakafamba naJesu. From there John the Revelator takutomuona mufana apa achitsuwa akutoudzwa zvekuuya kwake. Saka New Testament haina nyaya. New Testament yakanga ichingoedza kuti bhaibheri ratiri kuti bhaibheri Old Testament iri ndo zvacho zvaitika. Saka ukabvisa ka Old Testament ka marashika anakawanza energy nemarashika chaizvo handisati dauda kubata ipapo zvingandinonotse mirai ndiinde pamberi pandoda kutaura ndepekuti paari kunobata Colossians mufanawo akuda unobata justification yekuti sabata rakapera iwo ngati isiyei nekuti ndo part 2 yangu kayo ndo kwandogwarira ikoko. Inini ndiri kuda kuti inini kana sabata riri pamitemo ine 10 kana Chiwenga wapuruvha kuti mitemo yakaroverwa pamuchinjikwa haisipo hazvisina nidhi yekupuruvha kuti sabata hariripo because riri rangoenda neimwe mitemo torisepareterei kubva kumitemo ine 10 iro riri part of the 10 kuti tizoti ine 10 ka tiri kureva nesabata. Saka hazvina justification yese uku kuzoda unotsika nekuda kuti mbudzi mbiri dzaitwa kwakuda kutoti zvitityise ofuchi manje tichapinda ndokwatiri kudaiko because Chiwenga haanya nyaya Chiwenga unongataura kuti revelation of Jesus Christ Jesus adevhirwa naChiwenga gore rimwe hasi mashura here iwaya tiri kunzwa iwo mufana wedu uyu mufana mbidi takaziswa Jesu naye hasi mashura here atiri kuita iwo. Pane nyaya ndoda kungotaura chete yekuti mavhesi ataurwa naChiwenga haana kujustify kuti mutemo wakabva 10 commandments haipo haana chaakaisa chaakajustify haripo riripi. Number 2 mutemo chii ndisati ndapinda pane ine 10 ndopanda vanopedza napo nekuti nyaya nhasi haidi kureba. Regai tiinde kuna Matthew chapter 22 verse 36 nekuti ini ndoda kutanga ndataura pamutemo tikawirirana kuti iripo ndochinodzura sabata ndochienda kuna Colossians chapter 2:13. Saka musabveka paplatform inoyi because tiri kuda kuramba tichitinhidza nyaya inokosha, tinoda kuramba tichirova zvakaipa. Matthew chapter 22 verse 36 pane nyaya tinoda kunorova ipapa. Matthew 22 verse 36 ndi Jesu wacho mbuni kwete po bosi po aitoyamwa pana Jesu imunoona unyanya wasimbira pana po muchitaza usimbira pashangu iti shari ufurumi honzeri singakonzeresi asingasigwi guneresi varume venyika ino akanga aripo kuvapo kusati kwavapo akatangira nguva iye wacho the uncaused cause iye ka akataurirapo yoda urira napo uchitaza kutanga wabvunza muchinda wekare
kuti iwe unozvimirisa sei. Mirai tiende ipapa tinokurwera inyaya. Matthew chapter 26 verse 36. Ndangopurwa kuti mutemo aperi. Nekuti paya hatina kutoita justice ka. Matthew chapter 5 verse 18. Yati till heaven and earth pass. Zvoreva kuti pamwe kutopera kwawo kunotosanganiswa nekupera kwedenga nenyika. Saka zvaiti till it is all fulfilled. Kuuya kwake ndokuzadziswa kwake ndokupiwa kwechitemaka ndokuti hapasina vachadzika ndokuti simba remutemo rayairatidza kuvachadzika harichadiwa zvaro nekuti amunyika itsva nenyika idenga itsva. Iye Chiwenga wati kurwerwa kwake pamuchinjikwa ndokuomisa mutemo. Imi chakambofira Jesu chii asi pamuchinjikwa? Akafira kuti mutemo watyorwa. Saka mutemo waive nedhimandi yekuti munhu aite sei afe. Saka ndaakuvafira panzvimbo yavo. Saka iye akadi kungobvisa mutemo wacho kana wanga usina basa iye asati afa. Kwakumbofa rufu rwakadaro irworwero. Zvino kufa kwake kunobvisa mutemo pakuita sei? Iye ari kuzadzisa nekusimbisa mutemo. Iye Paul wacho hamuna kuzomuverenga here kuna Romans 7:12 akuti therefore the law is what. Munoda kutiregera kuchengeta mutemo kuti nyaya ziwande here. Achitaura nyaya idzodzo. Saka kana usinganzwisisi Paul unofanira kunobvunza Peter. Peter anoti be careful. Ndo vhesi yandoda kutanga kuverenga pasecond phase. Ndozowanza. Mirai ndiverenge nyaya yandoda kutaura panapa. Matthew chapter 22 verse 36. Inoti iyo. Tererai because ndo kwanoda unoenda manje. Master, which is the great commandment in the law? Jesus said unto him, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and greatest commandment. Number 2, verse 39. And the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. Verse 14. On these two commandments hang all the law and the prophets. Ndaboti underline nyaya pamakangano because ndoda kutaura sekutaura kunoita Chiwenga asina handitauri ndichimutuka ba. Ndoda kuti tidzokere kuna Matthew chapter 5 verse 17 na 18. Inoti 17 inoti, think not that I come to destroy the law or the prophets. The law or the prophets. Verse 40 at only these two commandments hang all the law and the prophets. Atonakikwa kazvedu, tonakikwa. Mira ndikukodzerei pamwe payakashandiswa nyaya nekuti munoti kana vhesaita matatu ndo yava witness yava testimony. We can't formulate a doctrine nevhesi rimwe ndoda support. Chirega ndikupe chitatu munozoiona mega. Endai kuna Luke chapter 24 vachienda kunzira yekuEmaus. Saka vakomana na Clopas vaiita nyaya zvikanzi koiwaona here mashure achaona. Iye muchinda akavata iti ndiye achanga achinunura Israel. Vatomuhenga pakrosi kane zuro mamwe zuro anwaya. Tarisaone state ndiye achazonunura Israel ndozvaitika. Iye mukomana aripo ari muzasi mavo ari kufamba. Ndoti mafana mukutaura nyaya dzenyu. Kweuri mutsvere muJerusarema iwewe usingazive nyaya yakaitika ndezvikanzi ipi? Zvikanzi yekuti kare Jesu weNazareta wataitika ndiye akaita mambo weMajudha. Zvikanzi kwemamuizivi here nyaya yekuti akatoitaura asati atoroverwa. Kunonzi Jesu akatangira from all the law and the prophets achivapuruvhira kuti aifanira kuti afe amupe. Saka Jesu aigona kuita mashura ipapo kana kuita zvakazoita zviya zvazvokunamatira hove nechingwa kuti vamuone zvaisava neimpact ndescripture. Saka akarova the law and the prophets achivapuruvhira kuti aifanira kuti afe, aifanira kuti amupe. Saka munoona pari kushandiswa statement yekuti the law and the prophets. Regai tidzokororeka Matthew chapter 22 verse 40. On these two commandments, which was love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your soul, and love thy neighbor as yourself. On these
to hang all the law and the prophets. Saka the law and the prophets zvinorevei? Maizviziva here kuti Old Testament yese today's hoti law, especially the first 5 books of Moses yamunoti the Pentateuch inonzi law. Tinoona zvipruvha izvo but hazina nguva yekuzvipruvha. Inotonzi law. Maizviziva here imimi kuti maprophets ese ndo mazhinji acho ndo akanyora Old Testament, vana Isaiah, vana Jeremiah, vana Ezekiel, minor prophets, vana Mika, vana then tozorwedi nemahistorical books nemakings nemachichi. But kana nyaya iri kuti iyo the law and the prophets iri kutoreva Bible rese. Saka Matthew chapter 5 chapter 22 verse 40 iri kuti Bible rese iri inyaya yemutemo. Kana wabvisa mutemo bvisa neBhayibheri. Pane pamwe pandachinzwa hangu chapabata next week pandanzwa mufana Chiwenga achiti sabata kairi pa Exodus rainyorwa Israel, rakanyorwa Israel. Ko chisina kunyorwa Israel ichi bhuku rese hapana pasina kunyorwa Israel. Chisina kunyorwa Israel ichi nekuti kwekutanga kunyange Israel anga asati arapo, but ari kutanga kunyora ndi Moses. Ndiye akutanga kutangira kuna Genesis. Moses muJudha. Asina Bible risina kunyorwa nemuJudha. Ndeipi section? Kunze kwe chapter 4 ya Daniel yakanyorwa neBukadnezar agenda yavo ne bhuku raLuke rakanyorwa naLuke the physician, Luke the doctor who was agenda. The rest rakanyorwa nemaJudha. Kwese hatisi maJudha. Kusaka Romans 10:9 inezvishandei kana tisiri maJudha. Kozva makatwana muri vana vaAbraham pakutenda. Abraham ndiani? Asi baba vemaJudha. Saka imovhuma kuti muri vana vaAbraham. Moramba futi kuti tiri maJudha pamweya. Munoramba sei? Saka Jesu zvekune mukadzi wekutsimi aitika imamuzivi ruponeso runobva kumaJudha. Saka ukasamwa pamaJudha usabata chete ndore kumaJudha. Komutemo ine 10 yacho handi munoda kuiseparata. Haina kunyorwa maJudha ine 10 yacho kana sabata rari maJudha. Ko zvimwe zvese zvazvinonyorwa kumaJudha. Ko vana Jeremiah munoverenga vanga vasinganyorwa kumaJudha. Ko vana Isaiah munoverenga vanga vasinganyorwa kumaJudha. Ani maJudha yanga ingori custodian yeshoko rake kuti tizomwawo isu maGentiles pariri. Ko Paul chakanyora kwese kwanga asiri muJudha. Kunyorera maJudha awo mamwe ka isu maGentiles vemadai vaitwa grafted ka kuti timweka patsime. Iye Jesu achanga asiri muJudha panyama. Chiwenga unotaura zvaunoda. Saka regai tinopedza titi isusu tikabvisa law tofanira kubvisa Bible rese, nekuti verse 40 yati commandments is the summary of the law and the prophets. Iri kuti commandments is the summary of the whole Bible. Nyaya yeBhayibheri varume mutemo ndo worship. Chaenda mberi mutemo, hakuna zvakadaro. Kubva mubindu reEdheni papa ine mutemo thou shalt not eat, ndobva vadonha ndobva patanga nyaya why mutemo panonopazika panoitwa flood mutemo, vana vevanhu vopomba mitemo, vasingateri kusateerera kutyora mutemo waMwari. Tichienda kunyaya yeSodom neGomora mitemo, kuchinoitwa Bible rese mutemo. Pana tisiri mutemo. Bible rese mutemo. Regai ndokudza nyaya yepana ndikuti nini Bible mutemo. Yangu wadaverenga nyaya dzana David mutemo. David akakwira pamba akaona mukadzi asina kufeva akachiva mutemo. Thou shalt not covet. David apedza kuchiva ndobva anoona, ndobva atora mukadzi waye, ndobva arara naye. Thou shalt not commit adultery. Apedza kurara naye kwakubva ati Joab pinda unouraya Uriya. Thou shalt not kill. Nyaya yese mutemo. MaIsraeri imi mukandiramba mukatyora mutemo muchatorwa muende kuBhabhironi mutemo. Imi makazoda mutemo, hapana Bhaibheri mutemo. Saka zvinoitika manje ndezvekuti mutemo inoda iyi iri tu iyi
ndo panohenga government yaMwari. Government yaMwari hengi love. Vanhu vanenge varatsanangura love zvisizvo. Kuti kwasara rudo harangovevedza zvemangamanga. Rudo runonekwasa. Saka government iri kunzi love thy God with all your heart, with all your... The second level explanation yemutemo, i10 commandments. The third level yeBhayibheri. Nekuti kati love the Lord thy God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Don't love thy neighbor as yourself. Tombotanga itsanangura iri pamutemo yenegumi toti if you love thy God with all your heart, haungamovezeka kuita chifananidzo nechitori. Haungavaka nevamwe vaMwari kunze kwangu. Haungatauri zita raJehovha nandoka. Haungatyoreka sabata rake. Titori pamutemo. If you love yourself as if you love your neighbor as yourself, haungapombika. Haungaregi kuzara baba namai. Haungachivika. Haungaurayika. Haungatapedza kaBhayibheri. Zvimwe zvese zvamunonzwa kuti David akazodaiwo, Solomon akazodai yangu nyaya yekuti Mwari ari kudhila sei nechitema nemunhu. Chitema kutyora mutemo. Kana mutemo usipo hapana chitema. Na mutemo wakanyanya kudzika kudarika Chiwenga. Chiwenga mufana muningina. Mutemo wakadzika kudarika Chiwenga. Because mutemo ndo Mwari. Panotaura kuti chiini. The law is the transcript of God's character. Iye Chiwenga hanomboona Mwari. Nyangwa akatira friend yake Magaya kuningiriki nongo kuIsrael uku kunotodaona pagwara Jesu pakati hamufa wamuona unamboona Mwari. Toziva Mwari sei? Tinoziva Mwari nemutemo wakatipa kuti what kind of a God is he? Who is he? Is a God who does not want you to steal, to kill, to do this, and to know him as the creator. Ndo panozobuda yekutanga yatotosana nevamwe vaMwari. Inyaya yecreation, inyaya yekuti who is he? Then yechitu inyaya yekuti how do you relate with others? Tichapaita ipa. Nyaya yatikarwisana newe Chiwenga ndeyekuti kuchengeta mutemo kuzviona here, kuona here zuva reSabata chibuda uvhora tichapabata ipapo pauda kutyizira unoda kutyisa sezvinonzi isusu hatisi kuziva nyaya yatiri kutaura. Bhaibheri rese mutemo. Kana iwewe wabvisa mutemo, iwewe wabvisa Mwari, wabvisa worship, wabvisa Bhaibheri, hapachisina. Saka tiri kuti mutemo hauperika. Ndosaka wanga uri mukati kameareka uri pamabwe. Ko uyo wanga uri pasaidi uyo wanga uri pabepa wakanyorwa naMozisi. Unogorarama nekusingasiperi bepa rinobva wakaroverwa kapa muchinjikwa. Ndo pachanokuratidza nyaya yacho kuna Colossians chapter 2 kubva paverse 13 tichiinda nayo toda prova kuti maceremonials anga achitaurwa aya. Zvitoripo futi. Hazvitombodi mweya mutsvene. Zvotongoda kuverenga kuintellectual dzaunoita dzedze. Iwa hauna mweya mutsvene uri intellectual chete. Zvinotongoda intellectuality kuti uzive kuti panotaurwa ceremonial apa hapasi kutombobatwa moral pa Colossians. NepaEphesians yawakapa yese yaya chotodhila nayo yakatowanda dzawakapa ndo dzatida kunozemberana nadzo part 2. Remember to say things that are not as though they were, and watch God bring them to pass. From my heart to yours, Evangelist T Chivhaka Chiwenga, part 1. Part 2 is coming. I sign off, ladies and gentlemen. Thank you. God bless you.